vakarwara and then she was hospitalized. Vachiendeswa kuhospital ikoko kwavakasvika vakanowana manesi vachiita zvavaiita to an extent yekuti vanhu vaisvika pakufa manesi aripo, madoctors asiri away. Madoctors achiti kana akauya manesi ndopainyepedzera kunge vakuita taking care yevanhu stereki. But izvi zvainge zviri maziso masisi vedu vakawitnessa chiitiko ichi. And now problem yavepo is she is carrying that guilt now kuti vanhu vakafa zvinhu ndichizviona zvichiitika. Welcome ladies and gentlemen to Slick Media TV, pano paMazim Untold Stories, pandokupai nyaya dzakasiyana siyana from all walks of life, nyaya dzinotyisa, nyaya dzekuti mukadzinzwa munogona kuvhunduka kuti imi zvinezvi zviri kuitika here, yet dziri nyaya dzakatoitika dzichitoitika but inyaya kungoti dzakashaya munhu akadzitaura. And then Slick happened ndobva auya vati aiwa muri Zimbabwe rege tikupei anonzi Mazim Untold Stories. Kana iri first time yako usati wasubscriber, tokumbira kuti ubaye subscriber. Kana uri a returning viewer but still usati wasubscriber, wangu kusubscriber mahara ka subscriber futi. Yes, ndisina kukupedzera nguva ngatingezopinde munyaya yedu tinyasonzwa kuti zvakafamba sei, zviri kuitika muhospital, chii chiri kunyatsoitika. Agency yangu muri sei. Inini ndiri kuCape Town. Ndine nyaya yangu iri kundinetsa nanhasi, yakaitika musi wa30 June. Ndanga ndaenda kuappointment, ndakatyoka gumbo. Saka ndaenda kuappointment yangu, madoctors akanditi takukubhukira mubhedha because gumbo rako harisi kudi kuhila. Saka rega tikubhukire bed when then uzoita operation mangwana musi wa1. Ndikati airipo. Saka musi wa30 iwoyo manheru, aiwa ndakasvika ndakagara musi wa30, musi wa1 koedza past 1 manheru. Kune manesi anga achishanda night, manesi wavanga vane utsinye shimbo. Ine utsinye manesi vari kushanda C2 muWynberg paVictoria Hospital. Panga pane machembere airwadziwa, ndakaiswa mumabhedhi ane vanhu vakuru, machembere, vamwe vakatyoka, vamwe vari kurwara. Takaona kuti mubatiko uri kuitwa vanhu apa vaiti vakadana help, vaona manesi avoenda vasvika vati uri kudei, chii chauri kuda, kuti tikubatsire nei? Munhu yoti tokumbira mundibvisirawo drip, tikuda kubvisirwa drip. Makaradhi vaibatwa rafu naimboti kuda sezvo tichinzi havahambi kuda togona bakwa rafu, but ndakatongoona kuti aiwa zvakatofanana izvi, zvakafanana zvekuti tiri maforina kana kuti makaradhi kana vekuno, aiwa zvakangofanana batiko uri kuitwa munomu. Saka madzava yava akatokumbira mundibvisirawo drip, zvinonzi bvisa wega, wondodza totadza kumuka ipapo kuti uzvibvise drip rako ende kutoilet. Apo uri kuona kuti munhu ari kurwadziwa, ari kutambura. Saka ndairamba ndakatarira manje, ndombonyarara zvangu. Inini manje pain yegumbo riya rakurwadza, akuchidana nesi help. Nonzi uri kudei, ndotora matablets because ndakanzi ukanzwa pain dana nesi anokupa matablets. Every pain ukangonzwa kuti pain iri kurwadza singlet, unodana nesi anokubikira matablets. Ndamudana akanditi ndiri kuuya, ndiri kuuya 2 minutes. Ndikati it's fine. Ndaona nesi ari kuita kufuratira. Handizivi kuti vanhu vanoshanda manheru vanenge vakagagwa nemweya here, manesi emanheru anaawisisa. Kati mweya yetsvina ine yagara pavari here kana kuti chii, ndakatadza kunzwisisa. Ndikangoti fine. Ndazoramba ndichiedzera, ndikati please ndandoda mapiritsi. Azouya mapiritsi aya ndapiwa, ndikamwa ndikanyarara. Musi wa1 kuma12 masikati ndaenda kutheater, ndanoita operation yangu. Ndadzoka paya kwavira, ndikana ukabva kuoperation inonzi 6 hours isina kudya, haufanirwi kudya inopiwa. Ndagara hangu 6 hours dzangu,
Ndakamirira cramp iya pane chiviri chaunenge wakabata chinobata makumbo. Ndati afai. Ndagara paya manheru manje musi uyo manheru anga angatwatuka ma1 kwauya mukadzi akauya kuma11 mukadzi anga nevhudzi repingisvo akauya anga achitorwarawo angoti afai saka anga akaiswa pambedhe namba 3 pandiri muwadi iyoyo muCA 262 ya C2 ya C2. Tagara paya inini kuti ndirara handikwanisi kurara because cramp iya yapera manje. Chiviri chandadabayiwa chemuinjection ndakuchiwa pain manje ndakuda nanesi ndokumbirawo help ndokudawo matablets abva ndiginawo zvikanzi unoneta too much. Andikabva ndati aiwe ndokumbirawo svedere padhuze titaurirane ndinyatsohati chii chiri kuitika munomowati because handisi kuwisisa mubatiro wamuri kuitiita. Ndakambozviona nezuro pandakapinda pano but still mashift emanheru hamusi kutibata po handisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Inini zvangu kwandiri kusaidi kwangu kuti ndisakunezera ndokumbirawo ndipa matablets akawanda panapa ndipe matablets ndabva ndipa matablets aya ndabva ndipa matablets akawanda ndabva ndatora ndikaisa muchidhiro changu chepasaidi ndikati waitoita basa. Ndakumbira matablets aya because handisi kuda kuti ndirambe ndichikuda nepo ndikuona kuti panguva yandichinzwa pain muri kutiginowa zvikanzi it's fine abva zva zvekutsamwa zviya zvekuti ukutichairira wakutotitonga pano abva ndanyarara. Ndazoona mai vave vane vhudzi repingi mukadzi iyoyo akaumburuka murandakadzi manesi achipinda achibuda achienda kutoileti wenda unobika tii vachimufuratira kuzodzimirwa malaiti ke kudzimirwa malaiti zvinomava murima manje wakungoona kuti iwo kwavari kufamba uko. Ini manje kurara ndirara handikwanisi kurara kana ndizvara handikwanisi. Mukadzi asvika pakufa vakagara I think 30 minutes vava kuti munhu anyarara. Wani wacho akumbouya kudongorera kuona munhu uya atizivi spidi yavakaita vachimhanya manesi wayo vachimhanya kunotsvaka madripu vachii kudhonza zvinhu kumhanya kuti vaunganidze kwai munhu afa panapa. Zvino madhokita vakauya pano tinoti kudii enda kuzi kutanga panoti kuuraisa vanhu iye zvino yava munhu wechi3 afa nekuda kwedu isusi night shift yedu yemanheru mawani endakati ari vamanya umwe akati chimhanya unodana dhokita. Vamwe vari kutoseka imagine kuti munhu anoseka mumwe munhu apera kufa kuseka kutoti zvazvakatooma papa dai tatisina kutoti tidai vakomana basa para richitopera. Madhokita akauya akatanga kubvunza vapedzera kumupa matablets nguva yasvikanzi tamupa kuma10 svikanzi saka 10 11 12 1 2 alright 4 hours alright. Saka chimwe chii chamamuita vakunyepa vachinyepa madhokita vabva vatanga kupamba munhu kuverenga 1 2 3 4 vachitraya veduwe vakatraya vanhu ivavo vakatraya madhokita akatraya vanyatsona kuti madhokita ari kutambudzika kuti vaedze kuti munhu auyi but apa madhokita acho varungu vanga varipo ivavo vakatambura. Ini ndakatadza zvangu vapedza kudaro vakabva vatoti zvaramba tatraya vakaverenga kusvika 100 vachiti 1 2 3 4 vopamba vopomba vachizama zvese zvikaramba. Madhokita aenda ipapo madhokita achibva ati afaini munhu yapasisina vharai maketeni kwavhagwa maketi. Madhokita aenda vakutanga kuseka zvikanzi imi mwacho vakutoshedzera kuti aenda ndatozviona takusina munhu unatofa. Papa pakatoshata pabasa pa this time basa ranga chifangwa kutopira chaiko. Saka ina nhasi mumwe mangu zvinondirwadza kuti ndikuenda kuchipatara ndichinobatsirwa zvangu maappointment angu but mumwe mangu ndiudze radio dhokita wangu vakandibatsira because vanhu vari right ndivaudze nyaya yakaitika kuti pane munhu akafa achaihopu here ndiite sei apanze azokutanga achitoti ndowechi3. Saka handisi kuzivawo vanhu vamwari kuti ndinoita sei nofangwa kudzokera futi kuappointment asi mumwoyo mangu ndiri kuzvidya kuti ndoita sei ndivaudze ndisangane nemadhokita upi ndivadane ndivaexplainere nyaya yekuti vanhu vari kushanda muC2
manero havasi kubata vanhu zvakanaka. Ndisesena yedu tibatsire vanhu vamwari. Ya zvaoma. Unoona kazhinji kachena ivava vanopindira mabasa vachiti toda kunotsvaga mari, muona, not for the love yekuti vanga vane love first yekuti ndo zvinhu zvavaida kuita. Kazhinji kacho ndo vanozoita zvinhu zviri kuitwa izvo. Naosisi vedu vari kuti ndoita sei, ndochiudze here machiremba kuti muona vanhu vakafa night rerere musi wakati manesi ainge aripo on duty vakaita so ari kuti ndosiyana nazvo here zvongoenda, but still vakati vasiyane nazvo vakasavaudza vacharamba vakatakurana nebedhen upenyu hwavo hwese. So I think what's better is kutongoudza chiremba wovaudza kuti vanhu vakadai ndozvaurita sei, ndo zvavari kuita, and unokwanisa kuzosevhawo futi sevhawo mamwe malives evamwe vanhu vakachafula victim panyaya idzodzo. Zvakaoma ladies and gentlemen. Anyway, tikamirira kunzwa kubva kune vateereri kuti munofungawo kuti madha vangaitawo sei kuti nyaya yavo iyi ifambe zvakanaka. Woudza here madhokota kana kuti vangogara vakadaro? Let me know what you think in the comment section below. I want to thank everyone for supporting Slick Media TV. Your support is not going unnoticed. Totiramba mchikomborerwa nashe. Akomana imi dokupa ichi. But don't worry. Manje zvikangotanga chete kungotsobira iri zvikangotanga kuita muchaona ndichakusipaka ini magunanzi yacho ko hapana ko zvazara mundiziya paipa hapana zvazara. My name is Slick Neliko and this is Slick Media TV. Until next time, ko zvazara.